Hanzi? Upstairs. That's right. You got it. And then we go through the perfume section. That's right. Boss, ha? That's shop one in which about department says, I can't mushere, could right here. And that's right. So we go down here. Okay. Okay. So home. Second floor. Aisha. Guys, I think our chico in the Ramonusirashika. Hai. Ndirikurasika tembi iwe. Tine hour tishingo tikakwira todzoka. Tokwira todzoka apa tisho zvafamba sei tu. Ha guys kana video UK yawo ndionesa moto. Nasi kana. Hai nasi kana video. Iya ndine ghost renyika. Ndira ndinaro pana. Kwaitobuda nepi. Tikakwira dai guys tunobuda tutona shop yako tambobva todzokazve tokwirazve todzokera tatozovhunza izvo zvimurungu mushopu motika naiwe tobuda sei kutuda kubuda kwaitobuda nepi baba mama wani shu Prosper muri kundiseka guys musaseka musaseka kai kwambukasika ndine ghost renyika ndine ghost rangu panapa ndira ndiri kufamba naro perfume guys Tom Ford. Okay. Man got my OG. Try it. It's a good say. When I guys. When I. Kunurira wena. Anta Mariko. Guys, when I. No matiri kurashika zvemo mukare kikotenderera isi tingowe munda tashaya kuti tofamba sei kazvakoma kai Pamela here aiwa asi Pamela bodzo ndeimwe No, it's the same one. the same one Yeah. kai nasi morara imo maata zoudzawo kubuda nako nemwe murungu muna chikuitika chii ghost rangu randinaro panapa harigari mutaundi inoishi rinogara kune imwe taundi saka handikusha kuya kuno kunongoshandisa maGPS saka rauya neGPS nobva rati handei saka tikati handei svikai toendepi tikanzi handei kutaundi isi hatizivi taundi tobva tapiwa chi ngatimbosprewa perfume guys tiri kumbosprewa beautiful guys timbosprewa bye tobuda neapa saka zvaitika manje ka bva tanzi oi chindaine apa matapuwa mepu naGordon todzika nepi iwi ndavhunduka apa patu yowe kani kuna nazara guys zara ivi nasi saka you wanna to go yeah you can just go and see kondikuspoiliwa kani hello sisi Sonia I miss you I'm going to call you Manero I'll call you later saka ndobva tapiwa tauya zvitaenda kupakinga tasvika mupaking tangobaya ndobva tanobudira mushopi inonzi John Lewis ndio John Lewis tapinda muJohn Lewis muya zvayakaita tichabuda muya hatichagoni tabaya mutakwira muti kunobuda munemwe shop tabaya tadzoka tikunodzokera muya akote taita hour guys tirimo taita hour tirimo taita hour yesi ndompeshe hi guys inodzira zvakadiwo sarai handisi kuda kubudisa kagosti rangu kuti murizive paFacebook palive saka ribude onai guys tiri kumbona ini ndetoku ndaunzawo shopping negosti rangu renyika ndaunzawo kushopping guys igosti rangu asi igosti friendly gosti hai gosti risina nyaya gosti risinganetsani nevanhu igosti ringo rimwe yaya vanomaona gosti revanhu vanongozviprotecta hake from zvaanozviprotecta but she's good people though kwanzi naBrian ndoshanda mucity center matiri imomo handisana mbotenga perfume yangu ndongodira nchinda everyday but zvakaipa iwe zvotonyatsa zviri muzimba nozvoita masimba izvozvo kufamba chingodira zvinhu zvevanhu mahara yevakadzi poledi mashopi ekuna rimuri kuona guys iri mirai
idepartment revarume chete takuenda kuvakadzi kwanzi bhuru remusindo kokungovhunza vamwe tazovhunza zvebhuru tamboti tatichimboti kaiwa haatosvika unochida kudzidzira kakati haandovhunza ndozovhunza last option yangu kubvunza saka tachimbotendererawo tazoti zvazvarema tikachirega tichinovhunza zvazvarema tazonovhunza bhuru rebhuru tazonovhunza taona kuti hataremegwa tikanovhunza saka I think iyo ndo department yevakadzi department yevakadzi ichi ndo department yevakadzi hei ndospoiliwa zvangu monditira godo musadaro imi murunyatsoonaka unai tiri mushopu yezara guys